Zimbabwe to fine companies who are not using official exchange rate rezigi. Azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Iko zvinezvi pane nyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa, nyaya yamuka yakazara muma streets iko zvinezvi. Latest yezigi, latest update yezigi. Nyaya iripo ndekudai so Zimbabwe will penalize individuals and companies which don't use prevailing official exchange rate of its new ZiG currency for transaction. The government will levy a fine of 200 ZiG, $14.782 on offending firms and individuals. Mtulingube Finance Minister said in a statement published Thursday, the Treasury Chief and warned on Tuesday of looming regulations to enforce sole use of the official exchange rate in economy, which is set daily by the Reserve Bank of Zimbabwe. The government, in bid to avoid the prior market, has made the official ZiG exchange rate the only reference for trade in the currency. So the new rule now also cribs a previous requirement for retailers to price their goods within 10% of the official exchange rate for profits. The regulation made them uncompetitive against informal traders in the fight for dollar as their goods become expensive. The ZiG, short for Zimbabwe Gold, was unveiled on April 5 and succeeded the Zimbabwean dollar, which had lost 80% of its value this year. The new unit is the sixth attempt by the Southern African nation to have a functioning local currency. It is backed by 2.5 tons of gold and above 100 million in foreign currency reserve held by the central bank. Banknotes and coins of the ZiG were released at the end of last month to the public. The ZiG was trading at 13.53 to the dollar on Thursday, according to data posted on the central bank's website. Right, muri Zimbabwe nyaya iri kubuda pano, nyaya iri kunetsa ndeyekuti ukaonekwa iko zvino uchitengesa zvinhu zvako magudzu, ingava iseda uri pa tuck shop, ungava uri kutengesa bhero, ungava uri kambani, uri ma supermarket aya, woonekwa zvinhu zvako uchichaja uchiti against dollar uchiti 20 ZiG, wakubhadhariswa fine. Zvakutosungisa watongofana nemunhu aita crime, unongobhadhariswa fine yako passport. Kureva kuti mari iyoyo iwewe paunonge uchibhadhariswa, is either uchaibhadhariswa passport pawabatirwa kana kuti unotanga wamboendeswa kukamba wozonebhadhara mari iyoyo wambotongwa kana waenda kukoti. Ipapo amene kuti zvinenge zvichinyatsofanira kusei, but iko zvino chandinonyatsoziva ndechekuti ukabatwa uchitengesa uchiita business rako, any transaction yawaita yese wobva waonekwa kuti wanga uchichaja mari iri pamusoro, ndo fine iri kuchajwa iwewe. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe iko zvinezvi. So nangondiyo nenyaya yekuti mugare muri updated muchiziva zvinhu zviri kuitika munyika yenyu yeZimbabwe.